Amen. Praise the Lord. Amen. The message for today is titled The Excellency of God. Shoko ra nhasi rinoti kunakisa kwaMwari. We are going to look at, we're not going to read all the scriptures, Hatisi kuzoverenga magwaro ese, but let's look at Exodus asi ngatitarire kuna Exodo chapter 25. Exodo 25 And some parts of 26. nechimwe chidimbu cha 26. Please, I want everyone to pay attention. Toda munhu wese ateererese. God is saying something very profound to us Mwari vari today. kutaura chimwe chinhu kwatiri. You know, he's talking about his excellence. Vari kutaura nekunakisa kwavo. Something excellent is something that is perfect. Chinhu chiri chakanakisa, chinhu Something chakarurama, that's outstanding. chinhu chinodarika zvese, Something extremely good. chinhu chakanakisisa. That is excellence. Ndizvo zvinoreva izwi rekuti So excellence. today we are talking about the excellency of Saka God. nhasi tiri kutaura kunakisisa kwaMwari. We're going to look at some scriptures. Tichatarisa mamwe magwaro. Read Exodus 25. Tichaverenga Exodo 25. You can read from verse 1 to... Let's read from verse 1 and 2. Tichaverenga vhesi yekutanga neyechipiri. Musoro wenyaya unoti, vanhu vanorayirwa kuuya nezvipo zvavo zvokuvaka tebhanekeri nazvo. Okay, read. Continue on. Zvino Jehovha wakataura naMozisi akati, taura navana vaIsraeri kuti vandipe chipo, unditorere chipo kuno mumwe nomumwe unoda kundiitira izvozvo nomwoyo wake. Icho chipo chamunofanira kutora kwavari, ndarama nesirivheri, nendarira, nezvakarukwa zvitema, nezvishava, nezvitsvuku, nemicheka yakaisvonaka, nemvere dzembudzi, namatebwe amakondobwe akazodzwa zvitsvuku, namatebwe amatende, namatanda omuakisa, namafuta emwenje, nezvinonhuhwira zvamafuta okuzodza, noupfu hunonhuhwira, nezvibwe zveoniksi, nezvibwe zvokuisa paefodhi namahombodo echifuva. Ngavandiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo, sezvandichakuratidza zvose, iwo mufananidzo wetebhanekeri nomufananidzo wenhumbi dzavo dzose, munofanira kuita saizvozvo. Amen. That's right. Amen. So go to verse 23. Exodus 25, read verse 23. Ndichaverenga vhesi 23. Itawo tafura yamatanda omukaisa, kureba kwayo makubhiti 2, noupamhi hwayo kubhiti 1, nokukwira kwayo kubhiti 1.5. Uifukidze nendarama yakaisvonaka, ugoitiravo hata yendarama inoipotedza. Uiitire ukomba unoipotedza, huno upamhi sohwechanza, ugoitiravo hata yendarama inopotedza ukomba hwayo. What verse? Okay, you can stop there. Now go to verse 31. Chaverenga vhesi 31. Unofanira kuitawo chigadziko chemwenje chendarama yakaisvonaka. Chigadziko chiitwe nendarama yakapambadzirwa. Chigadziko chacho nehunde yacho, nezimbiya zvacho, namafundo acho, namaruva acho, zvose ngazviitwe chive chinhu chimwe nacho. Amen. Okay, read verse chapter 26 now. You can read from verse 1 to 10. Tichaverenga chapter 26 yaExodo kubva pavhesi 1 kusvika pa10. Uite tebhanekeri namachira ane 10, vaite nomucheka wakaisvonaka, wakarukwa nezvakarukwa zvitema, nezvishava, nezvitsvuku, zvina makerubhi, rive basa romunhu unogona kuruka. Kureba kwejira rimwe nerimwe ngakuve makubhiti 27, noupamhi hwejira rimwe nerimwe makubhiti 4, machira ose aenzane. Machira 5 ngaabatanidzwe pamwe chete,
machira mashanu ngaabatanidzwe pamwe chetezve. Uite zviso zvitema pamupendero wejira rimwe rokupedzisira pana akabatanidzwa pamwe chete. Ugoitawo saizvozvo pamupendero wejira rokupedzisira pana akabatanidzwazve pamwe chete. Uite zviso 50 pajira rimwe, nokuitawo zviso 50 pamupendero wejira ramamwe akabatanidzwa pamwe chete, zviso zvitarisane. Uitewo zvikorekedzo zvendarama 50, ugobatanidza machira nezvikorekedzo izvozvo, tebhanekeri chive chinhu chimwe chete. Uite machira emvere dzembudzi rive tende pamusoro petebhanekeri. Uite namachira. Stop it. Yeah. Okay. Praise the Lord. Amen. Read chapter 27, verse 1 to 2. Ndichaverenga chapter 27 Exodus. Unofanira kuita atari nomuakishia, kureba kwawo makubhiti 5, noupamhi hwayo makubhiti 5. Atari ngaive nemhivi 4 dzakaenzana, kukwirira kwayo ngakuve makubhiti 3. Uitewo nyanga dzayo pamakona ayo 4, nyanga dzayo dzive chinhu chimwe nayo, uifukidze nendarira. Amen. Read verse 9. Shaverenga verse 9. Unofanira kuitawo ruvazhe rwetebhanekeri. Kurutivi rwezasi rwakatarira zasi ngakuve nemicheka yakarembedzwa yakaisvonaka, yakarukwa, kureba kwayo makubhiti 100 kurutivi rumwe. Ngapave nembiru dzina 20 nezvigadziko zvadzo 20 zvendarira nezvikorekedzo zvembiru nezvindori zvadzo zvive zvesirivheri. Amen. Praise the Lord. Amen. You know, when the Lord told me this word Mwari pavakavaudza shoko iri to talk about the excellency of God, kuti vataure kunakisa kwavo, He gave me the scripture vakapiwa magwaro ayo about building His temple. nenyaya yekuvaka tebhanekeri. Praise the Lord. He said, in building His temple, Zvakanzi pakuvakwa kwetebhanekeri yavo we see His excellence. tinoona kunakisa kwavo. He was very precise, Vainyatsoziva zvavaida, very distinct zvavainyatsoda about pakuvakwa how He kwetebhanekeri, wanted everything to be. kuti zvinhu zvigovesa izvozvo, Because everything that He does, nekuti zvese zvavanoita He does it excellency. zvinoitwa nekunakisa. How many people know we serve a perfect God? Vangani vanoziva tinoshumira Mwari Hallelujah. vakarurama, Everything that He does is perfect. zvese zvavanoita zvakarurama. You know, that is why we went through these scriptures Ndosaka taenda nemagwaro ayo that we did. sezvataita. I hope you are hearing me today. Ndinovimba muri kunyatsovanzwa nhasi. He took us through these scriptures. Vaenda nesu mukati meshoko iri. Now this was when he asked Moses to build the tabernacle. Apa ndepavakakumbira Mozisi Build kuti the tebhanekeri place of ivakwe, worship. nzvimbo In yekurumbidza. verse 20, chapter 26, Pachapter 26 you see, this is a loop of the curtains. kuona machira aya. He said 50 on this side, Zvakanzi makubhiti 50 kune on rumwe the other rutivi, side. 50 kune rumwe rutivi. How many people know God is an interior decorator? Ndiani vanoziva kuti Mwari ndiitiri He's an nezvekoreta? architect. He's a Vanoziva zvese, designer. vanodhizaina He's zvese. a creator. Musiki wezvese. He was very precise Vakanyatsotaura nemazvo for the perfection. kuti zvinhu zvinge The zvakanaka. table of showbread. The table of showbread. It's called showbread in the temple. Okay, mutemberi. It's like showbread. Mutemberi yekuratidza They chinhu. call it showbread. Vanoiti yekuratidza The chinhu. temple, what is supposed to be made of? Tafura zvaifanira kunge yakagadzirwa Acacia nazvo wood. nemiti. Then you lay it with gold. Miti yeakesiya yowaridzwa I negoridhe. want you to take time when you get home and read those Ndoda utore chapters. nguva paunosvika kumba uchiverenga And magwaro you aya. see how precise God Uona kuti is. Mwari vakanyatsozvironga sei. So when He gave me this word, Pavakavapa shoko iri, He said to talk about the building of His temple. zvikanzi ndivataure nekuvakwa For us kwetemberi to yavo, see His excellence.
excellent. kuti tigoona kunakisa For kwavo, us to see how distinct and kuti precise tigoona kuti zvinhu zvavo that zvakasiyana he is sei in everything that he does. pazvinhu zvese zvavanoita. He's perfect in all his ways. Vakarurama panzira dzavo dzese, You know, from Genesis to Revelation, kubva kuna Genesis kusvika kuna we read that zvakazarurwa. God is perfect. Tinoona kuti Mwari He's vakarurama, excellent Mwari in vakanakisa everything. pazvinhu zvese. Then he said Zvikanzi that we should be precise tinofanirwa kuita zvinhu and zvakaringana, specific zvinhu zvakaenderana in our prayers. mukunamata kwedu. Hallelujah. Amen. He said we should be precise Hanzi taura chaizvo and chaizvo specific zvauri kunyatsoda in our prayers. mumunamato wako. You know, when the Lord gave me this word, Mwari pavakavapa shoko iri it was, I think, on Friday night. wenge musi wechishanu usiku, I just scribbled it on the paper vakangonyora papepa to talk about his temple, vachinyora nekutaura nezvetemberi yava, the instructions that he gave. mirayiro yavakapa, Everything was detailed. zvinhu zvese zvanga That was zvakatsanangurwa. when we went through those scriptures. Ndosaka taverenga magwara aya, Everything was detailed. zvese zvanga How zvakatsanangurwa it should be done. kuti zvinofanirwa kuve zvakaita That is sei. how he wants us to be detailed Ndo zvavanoda kuti in tiite our prayers. muminamato yedu. Are you there? Amen. I was like, whoa. So when I was writing, I was like, Saka pavanga vachinyora really is detailed. vakati zvinhu zvakanyatsotsanangurwa nemazvo zvese zvavanoita God is Mwari. speaking to us. Mwari ari kutaura kwatiri. Now, when a big man is asking you, Kana munhu mukuru achikukumbira, tell me exactly what ndiudze you want. chaizvo zvauri kuda. Here I want a house. Woti ndiri kuda imba. What kind of house? Imba yakaita seiko? Is it a 2-story? Imba ine Is mastori it a maviri 1 here? story? Imba ine stori imwe chete here? Is it a house made with wood for making cabin? Imba yakavakwa nemiti here? What type do you? Unoda imba yakaita sei? Hallelujah. Amen. I'm excited Vanofara even as zvikuru I'm speaking this message. vachitaura shoko Because iri. if the big man is asking, Nekuti kana Mwari vachitaura izvi, exactly ndiudze what you chaizvo want, zvaunoda. precisely what you Pika want. chaizvo chaizvo That zvaunoda. means he's here. Zvinoreva And he kuti vari wants to pano. bless you. And he Kuti wants to vakuvapa answer you. panze. And he wants to give to you. Vanoda But kukupa. he does not want to give you Asi anyhow. havadi He kukupa doesn't chero. want to give you anything. Havadi He kukupa wants to chero give you chii. the one that when you see Vanoda it, kukupa you say, this is zvaunoda. what I asked. Woti ehe ndizvo This is zvandakakumbira. exactly what I want. Ndizvo chaizvo zvandinoda. Hallelujah! Amen. That is what the Lord is saying. Ndizvo zviri kutaurwa naMwari He kwatiri said to nhasi. be precise, Hanzi revesa, be specific, taura chaizvo be chaizvo. exact Chaicho chauri what you kuda, are asking him. chauri kumukumbira. Baba, I want a car. Mwari ndinoda mota. What kind of? Mota yakaita seiko? Tell him what you want. Audze mota yauri kuda. Today he's like giving us a blank check. Nhasi vari kutipa cheki isina kunyorwa chinhu. Zvoenda unotora zvaunoda. Hallelujah. Amen. You know, I'm excited about this Vari kufara zvikuru nekuda because kweshoko he's iri. ready to answer our prayers. Nekuti vagadzirira kutambira minamato In the yedu. book of James, he said, Bhuku raJames you zvinonzi ask not. hamukumbire. You receive not because you ask not. Hamuna nekuti hamukumbire. Munokumbira zvisiri izvo. For your own pleasures. Kuti muna nekuda This is kwekunakirwa also kwenyu. asking amiss. Kukumbira zvekare You know, when I pasina. was writing this message, Pavanga vachinyora shoko iri. I said, Juliana, Juliana, you are not going to pray anymore. Say, Father, I want my own husband. hauchanyambatire murume wako When you are zvekare. asking for your husband, Kana uchikumbira murume tell him, I wako. want the man that is tall. He is handsome. Hallelujah. One that is romantic. One that is. That's what he's asking us to do. Amen. Be specific. Kutaura chaizvo chaizvo Are zvaunoda. you with me? Amen. Be specific. Taura zvauri Be kuda chaizvo. exact. Taura chokwadi You know chako. what makes people not ask exactly what they want? Zvinoziva nezvinoita kuti vanhu Because you vatadza have kuita put God zvavanoda. like this. Nekuti munotarisa Mwari seizvi. Anyone is good. Mota No, chero he anoita said zvake. not anyone. Mwari What akuti else handisi do kuda you chero. want? Iwe unodei. Hallelujah! Amen. So turn to the person next to you. Saka udza ari parutivi pako. Tell them and say, what do Muudze you kuti want? unodei. What do you want? Unodei. Tell him. Muudze Mwari uyu zvaunoda. Exactly what you want. Chaizvo zvaunoda. That's
what he's speaking to ndizvo us. zvavari kutiudza nhasi. That's why he said we should look at his temple. Ndosaka vati titarise How he kutamba neteri yavo, instructed Moses mirayiro yavakapa on what to Mozisi build. kuti kuyovakwa seiko, So sei, the curtains, kuti machira ekaketera, everything, zvinhu zvese what he wanted, zvavaida he chaizvo. spoke to the children of Vakaudza Israel. vana vaIsraeri, Bring silver, unzai bring gold, goridhe, bring matombo onyx, akanaka eonix, bring this stone, unzai dombo that iri, one, unzai iri, bring this kind of thing. unzai miti And how yakadai. they will do it? He Akavaudza puts all maitiro the azvaitwa, instruction. zvakaiswa mirayiro yacho Are you with yese. me? That is the kind of God that we serve. Ndivo Mwari And vatinosvibira that is the nhasi. kind of God He wants to show Himself to Ndivo Mwari vari be in kuda our lives. kuzviratidza muupenyu hwedu. And He's asking Vari us kutikumbira nhasi exactly what you want. chaizvo zvatiri kuda kwavari. Praise the Lord! Haleluya! Exactly. Chaizvo zvauri kuda. He says be precise. Hanzi nyatsorevesa, taura chauri kuda. Vaudze chaizvo chaizvo zvauri kuda. Lack of faith makes people not precise. Kusava nekutenda kunoita kuti vanhu vatadze kunyatsotaura You see, in zvavanoda. the book of Judges, Mubhuku ravatongi, Gideon, Gideon he was talking to God. achitaura naMwari. He said, if you have really said that I should do this, Zvikanzi kana manyatsoti muchaita ask izvi, God for a sign. He ndiratidzei was very chiratidzo. precise. Akanyatsovaudza chaizvo zvaaida. As I put this cotton wool here, Pandinoisa apa sapa, let there be dew on it. ngapave nedova pariri That the makuseni, cotton wool will be wet. kuti kotomu ive yakatota makuseni. God did it. Mwari vakazviita. Then he now did again. He said, okay, Pazvakanga this zvaitika, time, zvikanzi nguva let ino, the ground be wet. zvikanzi And let pasi the pese cotton ngapatote, dry. asi And kotomu God did ngainge it. yakaoma. Mwari Why? vakazviita. Because he's specific. Nei, So nekuti akataura chaizvo Gideon knew zvaaida. that he knew. Saka iye He aiziva knew mumwoyo beyond make. every reasonable doubt that Aiziva God has pasina sent him to go back. kukazi kurasika kuti Mwari vaita It's the zvavanokwanisa same kuita. thing that Abraham's servants did. Ndizvo zvakaitwa nemuranda When waAbhurahama. he sent him to go and get a wife Pakamutuma kunotora mukadzi for his son, wemwanakomana wake. he said, God of my master Zvikanzi Abraham, Mwari as I get to this place, waAbhurahama, when he pandinosvika arrived, he was pachigwaro, by the well. He akasvika said, pane give mvura. me Zvikanzi ndipei that when I ask for water, kuti pandinokumbira the mvura, damsel that you have chosen for my master's son, musikana wamunenge When I masaridzira ask mwana for wamasita water, vangu, pandichakumbira she will mvura, not only say, haachangoti chete take water. imwa mvura She iyi, will also say, achati zvekare I will draw for your camels. ndichacherera mugamera dzako. So that was a sign. Saka chakanga chiri That was the chiratidzo, sign that he needed. changa chiri He chiratidzo was chaaida. specific. Akataura zvaaida If chaizvo. you look in the scripture, Ukatarisa mumagwaro, exactly what he asked the Lord. zvaakakumbira chaizvo That Mwari, was what the Lord did. ndizvo zvavakamuitira. And when Rebecca really came, Ribheka paakasvika, he said, can I have some water? zvikanzi ndinokumbira He said, mvura. oh, I will draw for you and I will draw Akati for your ndichakucherera camels. mvura ndocherera ngamera dzenyu zvekare. She did not know what she said. Haana kuziva zvaaitaura. But the servant of Abraham knew Asi what he muranda said. waAbhurahama He akaziva knew that zvakaitika. this God that Akaziva answers kuti Mwari specifics anopindura has chaizvo. just given him evidence Amupa that chiratidzo this kuti uyu is the one he has ndiye chosen. munhu asarudza. He made his journey easy. Zvakaita rwendo Many rwake times rwanyore. we, Nguva with zhinji our own hands, nemaoko with edu our own minds, nepfungwa we dzedu make our own journey hard. tinoita nzendo Because we dzedu put a dziome limitation on nekuti God. On tinogadzira what Mwari God can do. pane zvavanokwanisa He kuita. said, you are Alpha Toti and Omega. What does it mean? You are the beginning. ndimi wekutanga And the end. nekuguma. You are the A Ndimi to Z. You are the first and the ndimi last. wekutanga That is what nekupedzisira. it means. Ndozvazvinoreva. So when we are now making requests of Kana Him, takuzovakumbira manje, we make requests of Him as if we are asking a tinokumbira chicken to sekuti lay tiri eggs. kukumbira huku kuti ikandire zai. You do not now ask Him for the impossible Hamusi things. kuvakumbira zvakaoma. What man says is impossible. Zvinonzi nemunhu Is zvakaoma possible with God. hazvina kuomera Mwari.
There's a slogan of one prayer group that I join every weekday. Pane mutauro unoita They kuti say vadzidzi what vanoita God cannot do does not exist. zvisingaitwe naMwari And indeed it hazviko. is true. Zvinoreva What kuti God cannot do does not zvisingaitwe exist. naMwari There is hazviko. no impossibility with Hakuna God. zvakaoma kuna Mwari. Everything that He says, Zvinhu zvese zvavanotaura see, my zvinoitika. brethren, Onai hama if you dzangu, ask God for this much, ukakumbira Mwari zvakawanda you kudai, will see this much. unoonawo zvakawanda kudai. If you ask Him for Asi this, ukakumbira zvidiki diki, you will see the uchaonawo chidiki diki. You will see that. Ndozva uchaona izvozvo. But we want to see this. Asi tinoda kuona zvihombe Because we serve a big nekuti God. tinosvimira Mwari vahombe hombe. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Alpha, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. So don't make small requests Saka of usakumbire Him. tunhu tudiki diki kuna Mwari. Say exactly. Taura chaizvo zvaunoda. Baba, I want a car. Baba ndinoda mota. Tell Him what you want. Vaudze zvauri kuda. Don't be afraid Usatye. to say, oh, let me not really say what I want. Just give me a car. No. He's asking you today, ask exactly, be precise, be specific, be exact, be intentional about the request you are making of me today. Taura zvauri kunyatsoda kwandiri. Hallelujah. Amen. You see, many years ago, Makore madarika. when we were moving from Massachusetts, Boston, Massachusetts, to go down back to Texas, Vachidzokera kuTexas. I asked the Lord, Vakakumbira Mwari. I said, hallelujah. Amen. My brethren, have faith. Ivai nekutenda hama I dzangu. said, Lord, Vakati Baba, when we get to Texas, patinosvika kuTexas. the Lord had promised me He will give us a house. Mwari vanga When we get to vakaudza Texas, I said I want a house that is minimum of 3,500 square meters. vakati I mean, vanoda square imba feet. ine lendi We use square feet in America. 3,500 square feet. I said I want the house should have minimum of 4 bedrooms. vakati imba ngaive nemabhedhi. At this time, I had only Olivia. Panguva ivaive naOlivia All these ones that are here, they were not born or vamwe vese conceived. vanga vasati vazvarwa. I had only Olivia, Vaive but I was naOlivia. trusting God for more children. Asi vaikumbira Mwari for vamwe vana. So I said I want a house with minimum of 4 bedrooms, Vakati vanoda imba ine mabedrooms 4, 3 living rooms, maliving rooms matatu, which will be the family room, a formal imba living yemhuri, room, and a then game imba room. yevanouya, The game room is the children's neimwe living room. yekutambira kwevana. Then minimum of 2 dinings, Vakati vanoda pekudyira the formal dzimba dining mbiri, and the everyday dining. yevaenzi neimwe yemazuva ese. Are you with me? That was what I asked God for. Ndizvo And zvavakakumbira I said, Mwari. I want land Vakati vanoda that is nzvimbo big. yakakura. That if the land in the place is not big Kuti enough, kana nzvimbo yacho isina God kukura, should make it possible Mwari that the land ngavazviite. behind will be Kuti available for us to kumashure buy kwacho or to kutengeswa. decide, so that I can have big yard kuti vave for my neyadhi children yakakura to yevana play. vavo kuti vatambe. Mind you, I had just one Asi child vave at nemwana mumwe that time. chete panguva Are iyoyo. you understanding me? Amen. When we moved to Texas, Pavakaenda kuTexas we were looking for a house, vachitsvaga imba, and I had hallelujah. I had said, Lord, vakati Ishe, there was another prayer that I made that we shared that soon. pane mumwe munamato We were looking for a wavakaita house, we had vachachigovera. seen different houses. Vaitsvaga imba vanga vaona dzimba dzakasiyana. Then the house that we have now, Imba yavainayo izvezvi, when we got there, pavakasvika ipapo, the square footage of the house is 4,008 square vanga ine feet. 4,008 square feet, It had 4 bedrooms, ine mabedrooms 4, 3.5 bathrooms, mabathrooms matatu, 3 living rooms, dzimba dzekutandarira and nhatu, a study. nepekuverengera. Are you with me? Then the yard of the house
panze pemba iyi. When I came, you know, they were showing us. It's like saying, maybe the house stopped here. They say, okay, the yard stops after the bushes. Vachivaratidza kuti inovimba You see inoperera that bush where I pakaperera. parked my car? That the yard stopped there. Ndoka inogumira. In my mind, I said, this is big enough. Mupfungwa dzavo vakati pakatokura zviri right up. I said, this man must be mistaken. Zvikanzi munhu uyu anogona ari That he kukanganisa. said the yard is after the bush. He said, you see that tree down there? Mukuona muti uri He kwenzoko. said, that's where the yard is. Zvikanzi ndopanogumira Honestly, rubashi. I didn't even take the tree. In my mind, I said, he's making a mistake. I'm sure it's down there. Because it can't be that big. Nekuti haingakure zvakadaro. Now, that's our compound. Imba yavo In the estate, the subdivision where we are, kwavari that was the biggest land. ndo nzvimbo yakakurisa. And whoever buys it was supposed to pay $5,000 extra Anoitenga ibhadhara 5,000 to pamusoro have that place. kuti ave nenzvimbo iyoyo. So we looked at it and said, okay, Vakaitarisa that's good enough. vakati yakavanaka. To me, God met everything that I Mwari required. akavaitira And zvose God made it zvavakakumbira. possible that for us to buy Mwari that akaita place. kuti zviite kuti vakwanise The kutenga day imba that they iyoyo. were now fencing Zuva rakanga and they cleared vachifenza the bushes, vachibvisa when I came, I was zvese like, what? vakashamisika You can pavakabuda build 2 panze. more houses like our house inside that Vakapanokwanisa compound. kuvakwa dzimwe dzimba 2 Most pamba times when yadhi people iyoyo. come, Nguva zhinji pavanhu how vanosvika did you get this zvinonzi kind of makaiwana land? seiko nzvimbo yakakura kudai. You know, it's not like it's far in the suburb, Hakuzi kure but kumasabha it's in town. asi mutauni It's chaivo very close pedyo to different places. nenzvimbo dzakasiyana siyana. Are you understanding what I'm saying? Everybody was surprised. Munhu wese But that house is a akavashamisika testimony asi imba iyoyo of chapupu God's faithfulness, chekubata of kutendeka God kwaMwari, answering prayers, chekupindura kwaMwari giving minamato, you exactly vachikupa what you chaizvo want. zvaunoda. As I was writing this message, Vachinyora shoko God ranhasi, said to share with you. Mwari vati vagoverane This nesu testimony that I chapupu just shared. chavatigoverana I don't nacho. know who needs to hear this Havaziva today. anoda kunzwa izvi I don't nhasi. know what you are believing the Lord Havazive for. zvaunotenda Mwari But He said kwazviri to nhasi. share it with you Asi vagoverana so that nesu you have the nhasi faith kuti tive to nekutenda trust Him, nekuvimba so that you have the naMwari, faith. kuti tive to believe nekutenda in Him. kutenda kwavari. It is lack of faith Kusava nekutenda that usually makes people not ask kunoita kuti exactly. vanhu vasakumbire chaizvo zvavanoda kuna Mwari. Are you with me? Amen. But today, Asi nhasi the Lord has come Mwari vauya to deliver us of that lack of faith. kuzotidzikinura kubva In kusatenda the name ikoko of Jesus nezita Christ. raJesu He has Kristu. come to deliver Vauya us, to kuzotidzikinura set us free, to kuzotisunungura say, my children, remove the limitation that you put on bisai me. kuganhura kwamakaisa I have kwandiri. not put limitation on what I can Hatina do for you. kuganhura zvandinokwanisa You have put kukuitirai. limitation on Imi what ndimi you want me makaganhura to do for zvandinokwanisa you. My kukuitirai. children, remove the Vanangu limitation. bisai And kuganhuraku. see my mighty hand right Muone hand ruoko rwangu in this rwesimba land of the living. munyika That yevapenyu. is what the Lord is saying Ndizvo to zviri us today. kutaurwa naMwari nhasi kwatiri. Hallelujah. Amen. Trust. Vimba, Trust the Lord enough vimba nashe zvakakwana. to be specific Wotaura chaizvo zvaunoda in what you ask Him. pane zvaunovakumbira. Be specific Taura chaizvo. in your prayers. Revesa muminamato yako. Amen. Amen. That is the message for today. Ndiro shoko ranhasi. That is what the Lord has said Ndizvo zvataurwa naMwari kwatiri to tell you today. kuti vatiudze nhasi. I want each and every one of us to pray. Mumwe nemumwe wedu nhasi We are ngaanamate. going to pray Tichanamata because when the Lord gives a word, nekuti kana Mwari vapa shoko He gives the grace. vanoisa nyasha. The grace now is available. Nyasha idzodzo The dziripo grace izvezvi. for this impossibility. Nyasha dzezvisingagoneki. When I just gave my life to Christ, Pavakapa upenyu hwavo I kuna had a Kristu dream. vakava nehope. Papers were falling from the sky. Zvinhu zvichidonha On kukamudenga. every one of those papers, Mapepa He aiwayo said impossibility is made possible. aiti zvisingagoneke That is the zvaakugoneka. God that I serve. Ndivo Mwari The wavanoshumira. God that I know. Ndivo Mwari That is the God wavanoziva. that I have come to tell Ndivo you. Mwari wauya kuzotiudza The nhasi. God that makes impossibilities Mwari vanoita possible. zvisingagoneke The God zvigoneke. that can do all things. Mwari vanogona The God zvose. that speaks a thing and brings it Mwari to pass. vanotaura chinhu That vochizadzisa. is the God
ndivo mwari that you serve. vauneshumira, That is the God of ndivo Jesus. mwari vejesus That house, is the God that we want to see. ndivo mwari vatoda kuona This vachifamba year 2021. mugore rino ra2021, Year of abundance. mugore rezvakawandisa, Declaring it. hapana Abundance chiganho, of every good thing. ndimwari wezvakanaka. That he will grant us favor on every side. He said we should decree a thing and it shall be established. So we are going to rise up. We are going to pray. If you are going to kneel down, whatever you are comfortable, go on your knees or rise up and talk to God. Represent that your request to Him. That request that you have made before. That says, oh God, I just want this. I want you to take a few minutes. I want you to think about your request again. And I want you to represent it. That you are going to repackage your request. You are going to lay it back to Him. Baba, thank you. I said I needed a car. Forgive me. I need a blue car. I need a green car. I want it to be a Toyota. Give me this car. Tell me exactly what you want. Open your mouth and begin to pray.